I'm sorry, Mom. You go in my flat. From chair. And now, the Murunya Yapa. And the Kashika, Akanara, Mumba, Mangu, Bedu, and Mewa. Kutika Wakaika Nyai, you need to Shandra Bamta. Asi, ne from chair. Sakadroti kana weekend ikashika nopandino yakupi pamchena Friday, Saturday, Sunday, Monday kumbuka ndokutoka pasi angari papa manje iyo kwa zozo akubuhara asibodo mukatsumbutara right, saka maitikira akaita nyaya iyi muswa 27 May ndakamuka semazuva ese ndichinda kudzokera kubasa on the first day of the week ndobva ndaenda kubasa. Saka pandakaenda kubasa ndakangofunga ndi kubasa kuti ai ngandidzokere kupi kumba. It was around masikati ndinobvisa hangu chibage changu chiri chirumu chibage chachakuuma. Saka kufamba kwandakaita ndanga ndisina kucommunicate namai ndichadi ndichadzoka vangoti munhu adi aenda kubasa pake semazuva ese. Ndadzoka kudero handina kutaura, ndakangosvika pamba ndakapanidzira tu dzinosvika pamba, ndakangosvikawo neimwe nzira ndobva ndangopinda mumba. Ndobva ndatora bhemba rangu ndikati ndotema chibage changu chandaida kufurura. Ndisati ndatombofurura amai vanga vari chibage pakati kuti kune rodi taa iripo ndokwavanga vari ikoko pane musika wavano kutengesa ipapo. Saka ndakanzwa vari kutaura pafoni. Saka ndakada kunyatsotera kuti conversation iri kumbotaurwa iri kumbodzi chii. Saka ndakangonzwa kuti nzi atoenda kubasa asi haasi kudzoka, anodzoka chii pamwe mangwana. Saka ndakaita interest yekunyatsoziva kuti chii chiri kumbotaurwa panyaya iyoyi. Zvikanzi uripo, zvikanzi andi matakisho ndovayanga kudayira manja. Zvikanzi ndozokufonera, ndambofonerani Tindo mwana ndinogara naye kutaura ari kuita form 3. Saka communication iyoyo ndakafunga kuti pandambofonerwa uyu that means kuti wazoconfirma kuti ndakutauni here kana kuti. Ndobva ndafunga kani kuti ai inini ngandibve pamba panapa ndisati ndaoneka. Ndobva ndatochinja, ndobva ndati ngandiende kumashops, ndobva ndabuda nekwandisina kuoneka nako, ndobva ndaenda kumashops. Apa ndaimira kuti kusviba. Pakusviba ndakati ngandidzoke kumba. I think it was around past 7 ndichisvika pamba. Ndikati nhasi handisvika kuzopinda mumba, kana pane zvinenge zvichiitika pamba panapa ndozvandinodi kuona. Ndobva ndamira kuchipagi kumunda uko imba papa peri ipapo pane malights sezvakaita malights iwayo panze panenge pachioneka because pane masolar lights aripo. Ndakangomira paya paya hapana kuita hotel. Ndobva ndakaona munhu asvika, handina kuziva kuti munhu asvika ndiani. Ndobva aenda pawindo, ndobva adongorera mumba. Ndokutanga pane snooker table iripo, ndobva pasnooker ndobva aenda kusnooker, ndobva auya ndobva adongorera. Saka ibavha here chii ndikati ndanogona kuti munhu ada kudii. Ndagara pai zvakaitika about 4 times. Ndagara pai ndati munhu ada kundibira chii mbudzi dzangu padaka. Ndamira ndakazoona malaitsi ese ndobva adzimwa epamba. Malaitsi tinorara ari on asi akabva adzimwa. Ndikati what is happening paya. Ndobva ndatenderera imba, ndobva ndaenda kubedroom kwedu, kune bedroom room kwatinorara isusu. Ndobva ndateerera nepawindo, ndakaona silence.
ndakazonzwa vanhu kutaura pasi I to make sure kuti mumba mapinda chii munhu mane vanhu 2 ndobva ndandingatoende pane takshop iri padhuze papa ndikandinotorawo muvakomana vanenge vachimwawo bhiya ravo ipapa ndipindirewo because munhu ari mukati asikazivi kuti ndiani ndaenda paya unfortunately ndasvika vakomana chi vaperiwa kungoenda papasina munhu ndikati ndikaramba ndiko ndobva ndafunga kuti mandikatsvaga padhuze panapa ndiani ndikati kana pano zviri kuitika nditopedza time ndichatosvika munhu adini atoenda kuti pakuratidza kuti hapana zvazviri kuitika ndobva ndadzokera ndega pandakasvika pamba pakitchen pedu pane window 1 randakapwanyika peni kutenga ndingaita enda iroro window cheka nawo pagira basi ndobva ndadi kitchen door patopinda raratokiwa nemukati ndobva ndajamba nepawindo paya ndavhura windo riya ndobva ndapinda mukati pandakapinda mukati ndandabvisa bhutsu ndobva ndapinda mudaini ndobva ndazozishuwa kuti kubedroom kune vanhu malaitsi akadzimwa pausiku ndobva ndapinda mubedroom yenditofamba netsoka pandakasvika kumira pasaidi pamubhedha zivapa vanhu vangu vakafuga netsoro vanaona mapinda munhu ndobva ndakwatidza foni yangu ndakatombomira pandakwatidza foni ndichifunga ndoita sei saka handina kupindwa nepfungwa yakuda kuti I wanted to harm somebody kana kuti ndangoti I wanted to know the truth of what is happening here ndopandakazovhura chi blanket riya ndobva ndaona chi avakuru ndotombovaona ndichitovaziva ndiwe havanga asina kupfeka mai hana kupfeka isi ndikati iwo zondogona kuura here ndozvandakataura ava ndobva ndaoto imimi ina pano zvandachida kuziva zvakawanda chokwadi chandaida kuziva ndicho chandaona ndobva ndadi ndafamba ndichienda kudhoo pandakaenda kudhoo uyu ndopakangokwanisa kunhonga trouser yake ndobva adi ndofunga ndakatombomhanyisa for almost 100 meters asina kana chakapfeka kuenda kuroad asina kana ndobva apinda musango ndobva aenda ndichipedza kudaro paya ndobva ndati ndandiudzochi manext door angu ndobva ndaende pane imwe imba padhuze panonzi pakanditi ndobva ndanoka mbuya yacho naseku ndobva buda ndobva ndaudza ndozvandasangana nazvo kupi kubva kwangu ndobva watiti chienda unoudzawo futi ani anonzi aichaura umwe wepadasi ndobva ndaenda ipapo ndobva ndanoka ndobva wabuda ndobva ndatoya nawo kumba nditori munzira kudzokera kumba ndobva ndakanzwa mwana wangu ukutaura muhombe ripoti ndobva atondifonera zvikanzi chii chiri kuitika ikoko ndikati ndozvaitika kuno kazi ndatotaura nani neva ndatotaura navo vatotakurwa nemota kuenda kupi hospital bcause pakangoitika izvi vakabva vatora poison ndobva wano mushonga uya wokupisa soro watokoaavia ndobva wano then panext pedu pane umwe aneka honda fit kake ndobva vabva kavatakura kuenda kupi kumutare provincial hospital ndobva admitwa ikoko for about 4 days then the next day ndobva ndaenda kupolisi ndobva ndapa police report yangu papena loma police that no kune munhu akamwa mushonga kumba kwangu haadini pahospital reason ndamuona ane chi munhu kusha saka anogona kuzungumunga akafa medhuri tinoti munhu afa nechii tagara paya pakaita madays vabuda muchipatara ndobva vaenda kunogara tine mwana wedu musikana akura anotosenzawo ndobva vakaenda ndobva vanogara ikoko vagara ikoko ndobva vazoenda kunozwi kucivil court ndobva vatora protection order ndobva ndadedzwa court ndobva ndapuwa protection order then ndobva ndatsanangurawo nyaya yangu kuti kwachikoko protection order iyaya ndobva yatospecify kazi no your case should be cleared ban kwachief mukasa I think I've got the copyright on now panapa katonzi ngaikliwe nyaya yenyu first ndokubva chi ava
vadzokera kumba. Saka ubva pavadzoka kumba ndo akambogarawo ikoko ina akangogarawo mutaura nesikachauti kusvika kuti umire kuti nyaya idi ifambe. Saka I think neizvozvo ndo nyaya ndauya kuti munditongerewo mama. Agora basi bom. Vamos, Iro, vamos. Sorry. Pane hembe dzavakasiya mumba mangu dzavakatiza dzavakatiza nditori nadzo pana. Mati akachada kuramba. Anofika mama. It's okay. Pamusoro mabotashi. Pamusoro wadai. Ndinourombo zvinonzi Tendai Dzanza. Ndinourombo zvikuru kuti nhasi ndirkurwadziwa. Ndisina kugadziwa. Ndine mahausa saka pamwe kusvika paitika zvitoro zvakadai zvinorwadza. Ndikanditi pane zvataura murumewo. Zuva raataura mudzimai wake akandifonera achinditi Dzanza unokwanisa kugara zvakanaka nemurume wangu. Tiri kunetsana nenyaya yekuti zvinonzi kumba mangu mune hembe dzako. Ndakati saka manga mati zvoitwa sei? Ndikapindawo here munyaya dzekumba kwenyu. Ndo matangira yakaita. Ndakazosvika wandifonera ndakazovabvunza. Ndikati saka zvoitwa sei? Zvikazi kana murume wangu auya ndichakufonera. Wouya kuno wakuratidza hembe dzani, hembe dzacho. Ndikati zvakanaka. Ukasiya hembe dzaina exhibit uyakamwa poison. Inini haana kuti hamunoona ndiri mumba mangu. Nokuti ndakasvika kuti dziri nguva dziri ma5. Ndikatowasiya ndinoda pana doa ndisvike. Ndakasvika kuti ma5. Ndikawasiya awa pamba pawo. Saka hembe dzako dzakasara sei? Handina hembe dzangu, handitoziva handina hembe dzangu. Udzoka udedzerwe. Iye aitaura mudzimai we akati zvanzi. Runetsa nemurume wangu. Ari kuti iwewe mumba mangu mune hembe dzako iwewe. Ora isikara dzisi dzako saka ngedzani? Hadizi. Ungapedzera kale kuona. Ndinonzi Abigail Barton. Inini ndinotengesa. Kumba kwangu Abigail Barton. Inini ndinotengesa. Saka uyu ndakamufonera. Ndikamufonera kuti tiri kunetsana nemurume wangu. Kundakaita ne 3 months. Tisingamboona nani namdara. Akakusvika musi wakazongoti pazongouya. Then ndo mandakofanika kuti murume wangu auya. Uye udini because inini ndandiri former secretary paMuchena tese tiri 2. Katiri masecretary tese tiri 2. Because ndaimbomutaurira kuti tiri kunetsana nani nemurume wangu. Zvakadai. Ndikati but iwewe ndiwo unozombotaura nani nabashandi. Ndaitotaura naye, anototaura nese. Ndonongotaura nemurume wangu. Chikunotaurawo naye because zvaari kundiitira zvacho hazviite sei hazvisi kundiitira. It doesn't make sense to us people like us. Kuti unoti wewe maisenza mese uri kumbira kuti yakubatsire kuti ataure neuyu asi kumba kwenyu kune ishe yekuti kune hembe dzeuyu. Ndozvandinotanga kutaura nenyaya yehembe. Hembe inini dziri mumba mangu dzese dzakatowanda. Nditori kana kuti maredhiyo ndine zvinhu zvakatowanda zviri kutodiwa. Hembe dzimwe dzacho dziri kutotaura dziri kutodiwa munhu achakatondisida kutoendera Hembe dzine conflict. dzeuyu handidzizivi.
Hadzisi dzangu. Saka uya kuti chii? Hadzisi dzangu. Ini ndine dzangu. Dzakatorwa nevanhu pazvibereti. Hadzisi dzakashanda. Saka mimi makazomwa poison zvaita sei? Uyu airamba achingondituka. Ndati ndikauya kumodeso ndakati hey uri hure kuti ndozvaindara ndikati ndizibeta ndife hangu. Ndakatomutaurira uyu. Musi wacho iwo. Musi wacho iwo ndikati ndakutofa hangu. Uyu aitozviziva. Aitonditi kufa. Kundishungurudza. Chinoita kuti ndimushungu chakaita kuti andishungurudze. Izvezvi zvati anouya. Ndinomuitira zvese. Pane zvese mubvunze kuba. Pane zvese zvakapfeka ndinomuitira. Saka mushonga atina kutonyepa nokuya kana uika andito inde zvekuti ndichada naye ndakabasa naye Hadzisi zvako vese. Timutara ainonozvisotesa kumwanga. It's okay. Can I get it? It means what is it? So we have to use the energy the exhibit here. Then if I make a image of DNA. Yes. Kana wakambodzipfeka dzinoenda kudna dzinobatwa DNA dzake akawanda saka atabva ikoko then muhambadzoka kudai saka isusu iwewe shamwari I don't know uri safe here kuti uchengete hembe idzodzo kana kuti hembe dzako dzinoshatsa asi anoita fund this ndiwe wakuta fund this kuti kana chabuda chinhu and you get your money back because right now when witness wakafungura kubase nechikana photo or something unacho Phone yandani nayo ngesikhathi maphekisa. Losaka ndisinotombo. Losaka that manje. Iyo zinayo problem yatina it's your word against their word. And saka because of that atina patoka so proof. The only thing chatinacho is chatoka so chatisa proof. Kuti hembe idzi ndedzake. Adziramba kuti ndedzake. And the only way yatoka so ita chiti kuti dzibata. Iti dzinoenda kuhembe. Saka aimboshaini kampeni kana kachika kasaka vanhu ndozvo vanoziva izvo vanoziva pekubata then ukabata ndikozooneka kuti hembe ndedzani ikutu ndeyapi then kana mabvudzi arisina achibuda ichitotangirawo pa udzoka futi apa unoona hameno ndakamudzipfeka ndinodini Right, but I'm going to get my refund. kana zvambobuda shamwarika nematransport acho zviriyo nedata rotanga futi ipapo you get everything back and the moments as well. yes and trust chinhu chitechi because susu dare redu harisi kumanikidza munhu kuti bvuma zvausinoda isusu toti munhu ngaabvumeke nemweya kuti akumana inini zveshuwa machodza ndakadini ndakachovhora sorry and tona nesu tita nenguva yedu nengaita sei tita seva time but iwe ukazi ndakaona uri kuchovhora iwe kuti ndinombochovhora ndikaona ukati aya saka kwese mutana red cross yakuita madini red cross apo babaze minister of transport museum minister of transport wakuita chimwe chaunokwanisa kuita futi unobva kunohwa nditi nyorerwa tsamba ndiyoonera nayo kupolisi kusvika polisi yokuita sei yokustem kuti tine issue before the courts yakadai yoda this assisted kuti wasvikako hazvidi hazvikunetsi anzwa saka kwanhasi ipo papo tambogumira Saka yangu ndio you have an idea.
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,